ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuita kuda mutambi webhora wekudenmark ndiwo uri kutrenda kutaura kwatiri kuita kukangovhura page unoona vanhu vazhinji vachiposta zvemutambi uyu kuti wakolapsa pavanga vachiita sei vachitamba bhora. Indochiti ko zvanyatsa kuita sei zvokuda nangu handifariri zvekuonaona bhora saka ndachitoshamiswa kuti wakikiwa here wadii wambamaika zvaiti zvafamba sei kana kuti wangoti achimanya ndokudonha ndobva akolapsa kuti ndazongoonawo maklipichi wakungobuda aita sokuti vanhu vakangomutenderedza vetimu yacho vanhu kwakutongomira vakangoita kure nakure vedu handikura nhema vanhu vanoita sokuti ndofunga panguva iyoyo vabatira hana mumaoko even mudzimai wacho anga achitobuda aita sokuti abvatanga uchema matimu memba achichema vanhu vatanga kuchibvunzana magrupu nzima zvionawo here zvaitika pane mutambo wangu wachitika wedenmark vanhu ndobva vatanga pamaexample akawanda zvikanzi nevamwewo zvakare. Ndichiri kurangarira mumwe mutambi wekucameruni wakangodonhera mukati meground unfortunately wakabva washayikira zvake ipapo nyangwe pakati pacpr haana kumuka. Papiwa maexample evatambi vakasiyana-siyana vakati pavakanga vachitamba mutambo wavo vakadonha ndobva vashayikira pamasports. Tochibva ipapo toenda pane vamwe vanga vakupawo maexample ekune dzimwe nyika kwavari kuti indinorangarira rimwe gore mai veshamwari yemwana wangu vakadi havasi kukwanisa kutorikavha up to now kubva gore iroro mwana wavo akanga achiita zvetraining yebhora ndokubva angodonha ndokukolapsa haana kuzombomuka ndo zvakaitika ipapo. Saka vanhu vazhinji vanga vawarira kuti ararame heka chichaitika ipapo asi hanzizvonichi ari safe and sound. Vamwe vakati aiwa thats too quick to judge kuti ari safe and sound because hamusi kuziva kuti chichazoitika kumberi asi kwanza ari safe and sound. Kutwitter ndoyandamboona mascreenshots anga achienda kuti no aendeswa paThe Closest kliniki kuti andenge achirapwa ari ipapo. Zvanhu zvakanaka tozvitenda sikamboiti nekuti munhu wese muground imomo anga angomira vanhu vazhinji vakatanga kuposta vakatanga kutenderedza kuti kochichaitika saka ndo zviripo zvinongoti wogetosini kwaari murume wacho niyo kudenmark. Tobva ipapo toenda panhau yani yamunhu wamwari muprofita Java. Vedu handikura nhema during the day munhu wamwari muprofita Java anga achitrenda. Ini ndachishamiswa kuti why is it ari kutrenda kudaro nakuti vanga vakapfeka jujeti ravo visikosi yavo sutu iyaya inonzi nevanhu inodress ngamboiti inoita kana kuti $5,000 which is good again because munhu une madhlero anoita mari yake akava munhu urambidziwa nebhurauzi ravo iroro ichangozozvita pamwe ndezvimwe wasi vanga vakapfeka maruva avo anga kanaka asi vangataridza kuti vari kudya breakfast ekauti lunch nemukuru wanyika zvakanaka izvozvezvo. Saka ndinonasa kuti zvaitira vanhu fani pekutanga nhau yekuti pane murume wangu akagwadama pasi achiseva food kunyani kwana munhu wamwari muprofita saka kuda zvavaitira fani. Zvokwadi handikura nhema ufani ndofunga wabva pakuti kugwadama kwemurume wai agwadamira mumwe murume ndo handati kune vanhu vangangoshamisika maybe because of the culture yekunyika kwedu kuti do you expect murume kuti anga achigwadamira mumwe murume. That doesn't look like that, but then this is our normal way of thinking. We don't know how these people work kana kuti variko kumusoro. Isusu nekuti ndikangomuka everyday ndinotengesa mavheji angu I don't need to kneel in front of someone kuti vedwe ndodai also ndinongomuka ndinohodha matomati angu ndodzoka ndotengesa ndodzokera kumba. Kana muri musalundi ndinongomuka ndinoruka dhodhonga vanhu musoro doinda. I don't know about these rules. It's an example yandiri kupa. Then zvakangofananawo vane kuzvuto vari kuchi kana vakadaiwo so kuti masaluti avo anenge achiita ndo mutemo weikoko say abide those rules. But inini manje ndikazoonekwa ndakudai kuti salute and ndo ndatambira mari 5 bond yemunhu that doesn't make sense kune vanhu because vanongoti dzakakwana here kana kuti dzirimo here. But now ndofunga zvinenge zvakuenda nestage by stage yekwaunenge uchishandira kuti zvinotendekwa zvacho izvozvo ndezvipi. Ndo zvimwe chete nekuti iye munhu uchishanda uko pamwe mitemo iripo ndeyekuti hautendegwi kusevha vanhu wakamira unofanira kusevha vanhu wakagwadama especially in that setup yange ine masofa kudawo kana dzava dzematebho aya kuda there is another way yavanoita naye kusevha zvakare. Example dzandandichipa idzi ndodzokera kune zvandakaonawo zvakazombondishamisa kusvika ndazotodi ndatozojera kuti vanhu vekunoko like kuasian countries
hazvina kuti uri dhara rakakura sei ane ndebvu mupepe dzata waiti dzacheneruka kuita sei kana kuti kudii. Hazvina basa kuti uri maneja webhengi ripi kana kuti uri nezvinzvimbo zvakakura sei. Pasina kana kuti king varipo pamberi penyu kudai muchivaikira kana musi iwoyo kuchinzi kuri kucelebratewa nemupikicha chaiwo vanhu vanomugwadama. Pasina kuti king varipo mupikicha unogwadamiwa. Ende kwete kugwadama kudai mabvika zvavo mungazvitosekwa nevanhu izvezvo. Munhu unozvambarira kuvata pasi akadai asingaoni musoro munhu wese kubva kune mukuru wacho iyeyoyo kubva kuna magavhena kusvika kupi vachigwadamira mupikicha. Why? Because that's their culture. Ndo makurirwa nekuregwa kwavakaitwa. Ndo saka ndati example kuti vanhu vangangoseka zvavo, but now that depends nekuti obviously culture yedu hatina kuzvijera zvakandovisa nehana. Then toenda kune nhau yani iyoyo kuti murume wagwadama iye zvikanzi nangu somebody come and carry your brother. Zvikanangu you guys muri busy kuseka murume wekuti hanzi wagwadama. You guys don't know what your husbands are doing kuti vange vachikuraramisa imimi. What if vachitomutswa nemabhosi avo kunzi uya ndipukutire shangu yangu, but they don't show you kuti ndo zvavari kuitwa kubasa kwavo. What if vari vanobvisa bhachi murungu? How do you know? Asi hazvingosiri paindaneti nekuti mangoona baba vakagwadama pamwe vari kutotora bheke ravo zvavo vagwadama asi mari vari kutora. Ko iwe wakowo pamwe ari kuitwa zvinhu zvekutekera asi pamwe mukuvata musanatsokurya zvakanaka mumba imomo kana kutoti pamwe rendi iri kutosvota. Saka musangoguma muchingoda kuseka. Vanhu vangu vachitaura zvakawandawo paindaneti kumafacebook streets kuti ati mungangodero zvenyu you can judge, but judge muchiziva kuti varume venyu pavari kuda makuseni ega ega vanenge vachiitei. You don't know. Mune musi kumabasa kwenyu. Are you there? Will you be there? Iwe uchiita kuseka mumwe munhu. Pamwe uchazosvika murume wako atorwa mbama pabasa ipapo pamwe nemwana mudoko kwaari uchasvoderepi? Meno zvikanamwe this is a very great move. Vamwe wavo vakati hanzi people love maskits. Saka itori like another way of communicating to people. I don't know about that. But todzokera kujujeti yani yemunhu wamwari kati zvina kushata vakati ngenyi twabam. Asi ndomwe mabrowser vangu kati ko hembe rudzii kuda vanhu vakamboskipiwa pakambopfeka hembe yakaita seyo gwendo wapera vanhu vakatirendesa akati bhuraudzi kazodii kuwapfekere hembe dzemudzimai mapfeka hembe dzamuprofetesi riri here kachichaitika ipapo kuti nazivo ndozvezvimwe zvinhu zvangazvitenderera muzuva rayase ranhasi. Tongoti all the best. And zvikanamwe mwamwari java pfei pauyu muchingomutuka muchingodii meno. But what can I say? Who am I to judge? Especially pane murume akagwadama. I am a nobody because handizivi kuti vangu vanenge vachitwei kana kuti vachiitiswa chii kumabasa uko nekuti ndiye ndisiko ndiye ndichitenderera umo ndichitengesa mabheji angu. Pamwewo vaenda kubasa uko handizivi kuti vanenge vachiitwa sei. Kuda vanenge vachitonzi fambai muchitsvaira dzembwa uzivi kuti vanosukiswa mbwa uri kubasa kwavo ndo part of the salary handizivi. Saka inangu handingakwasi kujaja munhu. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.